Maita yenyu vatariri, tiri munyaya yekuchaya mapoto, kurwadza kwemapoto. Kana paine vari kutandadzana nesu vari kubika mapoto, endai munozadzisa, hazvinetsi, hazvirwadzi. Nai patambei takatora mafemo, aiwa mukoma George vamhanya-mhanya neshoko vakabvunza vakati aiwa, ko iyo nyaya yemapoto muri kungotasa zvakakashatira, hakunawo zvakanakira mapoto here? Nai vadiwa vatariri, pane chakanakira mapoto here? Hoyo hero jira kufuka kana kuwaridza, tichanzwa muchitaura. Mbuya ndakumboya kwamuri. Muno munyika medu yeZimbabwe, murume anotenderwa kuroora kana zana remadzimai zviri pamutemo, vachitonochatiswa kwamudzviti, vachitonyorwa kunzi mudzimai namba 1 kusvikira namba 100. Ndinoda kundipindure uyo ataura iye kuti varume vashoma. Toenda ipo panhau yekuchaya mapoto, kutizira kuti watizira mukumbo hakusi kureva kuti uri kunochaya mapoto. Watizira ndo panozonobviswa iye inonzi tsvakirai kuno. Murume zvakwaari kuti achienda kunoroora. Ndo tsika dzedu dzemuno muZimbabwe. Totarisazve pane iyo michato yatiinayo, isusu tine kunyunyuta kwatiinako sevanhu vakuru. Kare kwaive nemuchato iwo wandataura kuti unotendera kuti murume aite vakadzi 100. Waienda nababa, woenda nemunyai, pononyorwa pasi kuti zvechokwadi ava vanhu vanofanira kuchatiswa, akabvisa pfuma yake. Zvino wanhasi uyu uri kutaurwa kunzi unogara nemudzimai mumwe chete. Dai zvaibvira, vatora iko kamutsetso ikako kekwamudzvita aka, vakaisa. Nekuti vana vari kunochaya mapoto. Vachaya mapoto, vakutonochata muchato iwoyo. Unongoda iye mukomana nemusikana neshamwari dzavo vatochata. Ndiri kuzvitaura nekuti pane vamwe baba vakatozoona muchato wakuburitswa pakofini yemurume wemwana, kuratidza kuti vakanga vakatochata, asi baba vakanga vasina pfuma yavakanga vakapiwa. Saka chimwe chichemo chatiinacho. Ndizvozvo mashoko makukutu. Mbuya vakudza ivo zvavanofunga nokuti mbuya vanomirira tsika nemagariro ka. Saka vari kuti wanano idzi ngadziuye nenzira dzakasiyana-siyana. Asi mbuya kare hagara ari kare kaya. Tikatarisa mararamiro ari kuita nhasi, marwirwo akuita vana vedu, mashaikiro akuita zvibatiso nezvikwaniso, upenyu hwebarika huri mutsika nemagariro. Asi vazhinji muongororo netsvakiridzo, upenyu hwenyunyuto, upenyu hwomusodzi, upenyu husina rudo. Pane zvimwe zvinogona kugovanwa. Mungakumbirane badza, mungakumbirane demo, mungakumbirane mota, asi kukumbirana mukadzi kana kukumbirana baba zvinenge zvichirwadza. Hanzi baba vari kujuti kwa Joyce. Munhu anokotsira here nhai? Baba vari kujuti kwa Joyce. Ndouya kwamuri pastor. Nyaya yemapoto yakaoma yasikana. Isu ndinongoedza kuti tiedze kurerutsira isu sekereke kazhinji vana vachiroorana, nekuti maridza patichitanga chirongwa machisamba vataura nyaya dzemari dzinotaurwa navabereki kuti vanhu vazosvika vozonzi munobva pano nomuchato, vana vaivoona zvichinetsa vozopedzisira voita iko kugurisira ikoko. Saka zvatakaona ndechida kuti nditaure kwamuri mhuri yeZimbabwe nemi vana, tinorerutsira kuti vamwe vanhu tinototi musi unobviswa pfuma, mufundisi unenge atoripo, totobatanidza vana votodini, votoenda. Kana muchizoda mabiko ekuti tidle mupunga nekumwa mabhotoro zvava zvenyu, asi isu taita kuti zvinhu zvive murondo, zvive mugwara yazvifanira kunge zvakaita. Kunoti taona kuti dzwerambo kuti uchati vanhu yakabvisa tiki yake uchimutiramba makasunga kusvika muchato waita, hazvichaiti. Saka tandaona kuti zvakaoma kudaro kuti vana vaunganidze mari dzokuti muchato mukuru uitike. Tinoti musiwo tinoda kutopa ingava yambiro kuno mwari kufunga kuti ndikaroora nhasi muchato wozova gore rinouya muna September, asi chinenge chaitika chinhu chanidza vanopesa kuti ngatingogara. Saka musi wokuroorwa, musi wokubviswa kwepfuma, tsvagai unouya kubatanidzai kana vekwamajistrate vokwani, muchato wenyu watodini, watovapo. Hamuchina mapoto, hamuchadini, hamuchachaya. Mashoko makukutu arutaurwa napastor zvinogona kugadzirika muri pamutemo. Zvinongofanana nekuti munhu apakurirwa sadza rake zviri pamutemo, opiwa ndiro yake ogadzika apa akatarisa, zvonzi mozodya svondo rinouya. Nzara ari kuihwa, sadza rake akabata, nyota ari kuihwa, chidhiringi chake akabata,
zvinogonekavo here? Zvinogozha nhai? Saka mufundisi vari kuti aiwa kana munhu mamupandira yake yekudla regai anodla. Ndizvozvo kazvavaroorerana ka. Isi tinowanzotaura kuti kana mabvuma iyemi vabereki matendedza, vamwe mungatozonzwa kuti panga paine mukwasha nyaya dzadza kutaura, ndakawa ndangotora kazambia kangu ndikatiza. Musatize zvenyu kana vadzoka kumba vanongokudzai nyaya dzatiri kutaura panapa. Hapana chakamboipa ipapapa. Kana vana varoorana vanoroorana kuti vagarise murume nemukadzi, vagoita zvakaitwa nevabereki vavo. Handiti ndiri kuuya kwamuri vamwene. Inini chandiri kuda kunyanyosivisa ndechekuti kune chinhu chinonzi hunhu chikutaurwa nambuya. Munhu ukange waenda kunogara nemurume pasina chaakubvisirawo, unonzwa uine hunhu here? Chingoziva kuti zvemapotezo hazvina security. Magariro akaita ipapo anogona kutongokusiya, nokuti varume vane maziso akareba chaizvo. Vachangokusiya onotora mumwe munhu futi ongoramba achichaya naye mapoto. Tiri kutokanganisa society yedu, tiri kukanganisa hunhu hwedu, tiri kukanganisa nyika yedu. Zvinongoipawo chiremera kuti zvinzi varoore vekwamwoyo uyai apa, mosumuka muchionekwa. Ko kana ukasumuka usina chakaenda kumba kwenyu, uri kusumuka uri ana, zvinyadzisewo here wakusumuka nevamwe wakabvisirwa? Hunhu. Mashoko makukutu. Hanzi ngatichengetedzei hunhu. Ndosaka vamwe vachizochemaka kuti kubhora haadi kuenda newe, kugango haadi kuenda newe, kupi haadi kuenda newe, nekuti ari kutarisa kuti mangwana ndichazenge ndiine mumwe asiri uyu. Ungave murume, ungave mukadzi. Kana ari mukadzi wemapoto, kunyanga achigara kumba kwako, zvamajanana, zvamapanana, zvamaita sei zvarova, hapana chiri pamutemo. Temba unoiona sei? Vana vedu vakomana vechidiki ava hanzi havasisina nguva yekumbotsvaga munhu. Vakakwira vese, tombotora sekubudiriro muguta reHarare, hanzi vakakwira vese kombi kubudiriro uku. Pavanosvika kudhorobha, kusvika muguta chaimo, vatopedza nyaya, vato murume nemukadzi mauro vakuenda kumba kwemurume iye. Ndamboibata pamashure apo ndikataura nyaya yekuti zvese zvemapoto zvine chimbi mukati. Handiti? Vanoita mabhizinesi vanotaura nenyaya yemariski, vanotaura nenyaya anzi wedhi rechirungu kuti unofanira kunge uri careful, utarise masaidi ese. Handiti? Saka naipapo kana iwe wakuitirwa chimbi zvinhu izvozvo unenge wazvidzivirira nguwai, ende munenge mazivana nguwai. Chinoita kuti imba ivakike kuzivana, kunzwisisana. Vana baba onana mai kana maakuchajawo mari dzeroora, zivai kuti hakuna mutengo wakafanira pamusoro wemunhu. Inyaya yekuvaka ukama chete. Vanoshandisa inzwi rekuti token. Handiti? Yekungotenda kuti makandizvarira mukadzi akafanira. Asi pane imwe tsika manje yakazoshandiswa yekugadzirisa mamwe mapoto. Handitika? Asi inenge iri wanano yarebesa. Ndoda kuti mundinzwisise zvakanaka. Tsika imwe yakazoshandiswa ndeyekuti panoroorwawo mwanasikana wenyu wekutanga, hakusi kuzvarira, ndati mundinzwisise, kwete kuzvarira vana. Panoroorwa nenzira yakanaka, chedzawo vana atezvara vako. Uchipedza utambira mari idzodzo, bvisa $20 yekuchurira chete kuti vana atezvara ndatora, inini handina chandakaonza kwamuri. Renyuorora iri wagadzirisa wanano iyoyo yagraduata kubva pakuve mapoto kuve wanano iri pamutemo. Mashoko makukutu. Chinhu chinonzi rusambo chakakosha. Kunyange mukwasha akabvisa riri $1, kunyange mukwasha akabvisa iri $5, mudzimai iyeyo harodzwe zvakare. Asi akauya negrosari re5,000 akasabisa $1 rerusambo, mapoto. Ngatisangane muchikamu chinotevera.